Kweduno mabuja tauya anonhaudza nyasi zuwa rochi30 mwedzi uno wayeka kunguru nyasi bepanhau rohera odhira burika riri kureketa nemazwi makuru kuti kwai kuno mumwe anosenza kumuzinda weAmerica akadhuma nokutsika akabva naka nemakore 10 akabva atiza kwai akabva atotiza kuburika munyika chaiko. NaJojo Charamba wagotoburika wari kuti paribe munhu anomupfuma yekuuya muno ogoita kuuraya wanhu zvekudaro ndobva atiza, tikuda kutomutera kuti timubate. Watsano wawo idi zvinorwadza zvakaitikazvo, rekai tigoona kuti zvichapera zvakaita sei, ticharamba takaringa. Kwaita tsaona yaitika pamugwagwa unobva Gweri uchienda Bulawayo, paipapa kwaita wanhu wana wakuwara zvakanyanya, koita wairi wangu wasi kuzikana baa kuti wapenyuchere kana kuti wakapfa, nokutoti kwai bhazi roMotivation Motors rarowana noimwe motika yorudzi rwoToyota. Zvakaita kunyangariwa chaiko wakomana, paitoita nguva maawa anoda kusvika mairi paribe kana mbodzi kubvira kune wanotakura wanhu wanenge wahwara kusvikira kumapurisa kana wapi zvawo paribe angauya. Iwaye makopokopo akanzi kwai zvikopokopo zvokuti utakura warwere wanenge wahwara. Rekai tinyarare, asi paribe changa chaitika ipapo. Akamboita muteedzeri womutungamiri wenyika yeZambia Enoch Kavindele pai arimo auya kuona wamunangarwa kweri unyasi, paribe aziva kuti sei auya kana kuti auya achitsvakei, ticharamba takaringa. Wamunangarwa pokare nyasi wasangana newanhu wabva kubato roNamibia rinonzi SWAPO. Bato rikutonga kuNamibia iroro ndiro ratumira wanhu kuti wauye koita katomukanyai nayo wamunangarwa. Tati taziva baa kuti wanga wari kuda kureketa nezvei kana kuti wanga wari kureketa nezvei. Tikazviziva tinondokunyepai mabuja. Wanhu wanoziva zviri kuitika munyika medu muno wari kuramba wachindoringa nokureketa ipo panyaya yomabasa anopuwa nehurumende kana nemapazi ehurumende. Uyu Tungwarara akamboinge ari mumwe wana zvipangamano wamunangarwa. Kwai ipapa kambani yacho inonzi Prevail Group International kwai yapuwa ndiyo basa rokuisa masora ari kuisiwa kunzvimbo yeGrenville aye. Ipapa kwai watoti tatotanda izvezvi takutoisira wanhu tototi pokare kana tapedza wamunangarwa wachazoya wachizvivhura zviri pamutemo. Heno mabuja, rekai tirambe takaringa kuti zvinoperera papi. Dai wakatozvikona kuzviisira wanhu wazhinji kuti zvireke kugoramba zvichinetsa peno zvingatoite nani kuti magetsi areke kugoramba achishungurudza wanhu kana waisiwa sora. Heno kuti wachasvika chere kunzvimbo dzese, asi tirikushuwira kuti wasvike nzvimbo dzese munyika. Mumwe waZANU-PF ari ndiye chibata homwe kudunhu reMashonaland East Gerald Saidi pokare naLove More Mujati naNigel Chimbwanda naNathan Goko. Wagonzi warambe wari mujere. Wari kunziwo wakagobira anonzi Bheka mari wachiti tiri kutengesera ivhu, asi ivhuro riri raoba. Kwai ipapa wakatomurowa Bheka mamiliyoni 4, asi ipapa panochanja chopfene chiri kuitika. Heno zvanga zvirizvo zvaiitiwa mari yacho, nokutoti iye Bheka yuyu mari unganobhadhara miliyoni remadhora uribe kana kumboona kuti ivhu racho rauda kutengeserwa rakaita sei, uribe kutsvakawo kuti mapepa ovhuro akaita sei. Pane zvimwe zvaiitika apa. Bheka iyo anofanira kureketa tusvinu. Rekai tigoona hedu kuti zvichasvika papi zvakadando.
Kwaino Zimbabwe Council of Churches wamunangarwa anga warike zvawada kuita zvokubhinya bumbiro romutemo wachida kuzvipa chikamu chotatu chokutonga pokare. Rekai tione kuti zvichapera zvakaita sei. Kwaonawo macheche wazoreketa hwendo huno chigariro wanga waribe womboreketa zviri pachena zvakadandi. Rekai tirambe takazviringa. Ukuwo Tabani mupofu ari kutoti ngatisimbei kuita zvese zvatinokona kuita zviri pamutemo kuti wamunangarwa warambe wachiratidza pachena kuti munhu musvinu. Ipapo atoreketa kutoti aiwa mukaringitsa ipapapa kushai kwaari kuita zviri kuratidza pachena kuti tikandovati wanotopa gowa chete. Rekai tione kuti zvinopera sei. Hino kuti iwo wanowateedzerawo pari bechere ari kufungawo kuita zvakaita iwo wamunangarwa wachiitira Mugabe. Heno ticharamba takaringa kuti zvinoenda nokupi chaiko. Ko guta reHarare izvezvi raakuisiwa maraiti okuvheneka manhoko zvinoita kunakidza idi. Ipapa wabasawo wari kutoita basa nousiku kureketa kuno wari kutoturika munozomufumira mangwana maakutoona aika ko chinga zvinhu zvatoita zviri nani. Mbana agozviziva iyo sadhaki ino mabasa idi ndokuita mabasa chaiwo mabasa kuwanda muzvere ararira tsenza ndo chaizvo izvi nokuti unosaya kuti ko upenyu hwese hwatagara kuri besadhaki yauya zvaimbotekaira sei, wanga wari kumbodii wachiti zvinodii paribe anga anobasa nazvo. Izvezvi wada kundoti waone kusanyara pano wani. Rekai tirambe takazviringa. Bepanhau Herald rashamisa vanhu nyasi. Ranga rakaita zvaro kuzara mapikicha amai munangarwa anoda kutosvika 20 chaiwo. Warume kwaona zvakadai ndobva waziva kuti pakaita kunyangariwa. Waitoita kuhwadziwa chaizvo wachiona Grace aino mapikicha makutukutu chaiwo mumapepanhau Herald iwayo. Unotoona kutoti wanga wakaita kushuvira kuti ndozvidawo izvi zviri kuitiwawo mubiya angu izvizvi. Rekai tione kuti zvichapererepi. Asi kangoma kakuriritsa makuno yanhu kakabanga kupaduka chaiko. Rekai tione kuti zvinoperera papi. Hurumende yatiyo taakutanda izvezvi kufundzisa vanhu vanosenza muzvikopokopo zvinotakura varwere ma-air ambulances pachirungu. Kana muda kuona kuti apa panonge pari kuitiwa kubodoka kwakanyanya, ipapapa maambulensiyo agouya makore chaiwo maambulensi yaachinzi auya asina nyasi paribe kana ribodzi rambooneka. Kwakutanda makore chaiwo apera kuti taakutanda kufundzisa vanhu. Bananiwo wakuda kubata usuwo. Rekai tione kuti zvinosvika papi. Asi izvi tatozvivheneka tikazviona kuti paribe chisvino apa. Tikaringa dziri kuitika kumaolimpiki paJvan Westhuizen zvaita kunyangariwa. Ahwina achepa aita anobiya ache asi atadza kuenderera mberi. Tikundoti aiwa tusvinu ndo zvakanaka iwo vanonge vatomboenda ikweyo kunoita kuti mangwani anofundira achiita tusvinu. Rekai tirambe tichimurwera manja nokuedza kwache kusvinu kumu. Wozifa wareketaiwo kutoti taisa anonzi Michael Onizi wokuJeremani kumaJeremani kuku kwaindiye akutungamira chikwata chowakomana weZimbabwe chomaWarriors. Rekai tione kuti zvinosvikepi izvozvi. Iye agotoreketa akati Zimbabwe inenge iribe anoziva kuti inotamba sei. Ndenge taakuita zvidawado. Rekai tione kuti anoita tusvinu chere kana kuti anotosikinyawo zvaindoita wabiya ache. Ticharamba takaringa kuti zvinoenda nokupi. Tikaringa dziri kuitika pasi rese ipapa muSouth Africa, South African Reserve Bank yakureketayo kutoti yakuendesa mabhiriyoni 100 chaiwo kuhurumende soprofit. Warume zvawo wabi yedu tikundohwewa rute kuti kaumana nesuwo tinozvidawo zvakadari izvi. Rekai tigoona kuti zvinosvikepi. Apawo kuno nyaya yechikharabha iri kuitika kuSouth Africa kuzvikoro idina yawo zvinoita kuhwadza.
pachikoro choPretoria Girls High School patodzingiwa ipapa aambomisiwa basa. Mutungamiri wechikorocho Pukareni wamwe wapwere vanosvika 12. Pakaita kunyangara. Rekai tirambe takazviringa kuona kuti zvinosvika kupi. kuMarawi chikwata chavo ipapa chatovhundutsa vanhu wese wazhinji kutoti chikwata choMarawi chinogopinda mutambo inotambiwa bhora romujecha beach soccer pachirungu. Zvokutoenda kuAFCON iyo beach soccer iyi. Aiwa ndokugona kako ndokuita tusvinu. Tikaiti warwere manja tichifunga kuti wachazoitawo kuti tifundirewo zvavanenge vachiitazvo. Pokare kuti wanofundirepi heno ticharamba takaringa asi tiri kutenda kukona kwawoko. IMF yagoti iyo yakupa nyika yeEthiopia mabhirioni 4 makore 3 ari kuteera. Tikuramba tichizvitenda izvi. Waita tusvinu wabi yedu. Ndo zvinogoneka kaya ndokuratidza kuti nyika iri kuita tusvinu zvakanaka zvakadaro. Rekai tigoona tichiwarwera manja weEthiopia wo kuti zvinoratidza pachena kuti wari kuita tusvinu. KuLebanon kwaizvezvi mukuru weHezbollah achaiwa nowaIsraeri. Warume pakaita kunyangara. Rekai tione kuti zvinoita chere kuti kudipfame kana kuti kuchatoramba kwakandoita kunge mukaka uri mugoro upenutsiwa. Rekai tirambe takazviringa izvozvo. KuVenezuela vanhu vari kuita zvokuratidzira kuti vari kudaba mutungamiri wenyika nozvaareketa kuti ndiye ahwina. Nomapurisa chaiwo abva atomira ochotoona mavhidhiyo mapurisa achitotisarenda kuti aiwaba tigoda pakuchaya vanhu, tigoda pakubina vanhu, tigoda pakuita zvomutsepwede, tikuda kutoti tisangane nevanhu tiite zvinoda vanhu. Zvinofadza kuona izvozvo. Rekai tione kuti zvinoperera papi. Ticharamba takaringa hedu kwazvinoperera. Ipapa kwai kuno mumwe ari kufanira kunge ari munhu ari kupuwa mabhirioni 13 omari chaiyo ari kureketa kuti mari yangu ndiri kusaya kuti yaendepi handichaioni. Pakaita kunyangariwa apa. Unobva waita kuona kuti idio nayawe wamwe wanoita kudya zvomarema. Rekai tigozviona kuti zvinopera zvakaita sei ipapa. Tinenge takaringa. Kwai anga achifanira kuwana anofanira kuwana kubva kukambani yoHermes. Rekai tione kuti zvinosvika papi izvozvo. Ipapa kuFrance kunonyadzisa idi. Kwai wari kutotadza kuziva kuti woita sei nomvura yaendewa nomasuweji zvakaita kunyangariwa. Kwai ipapa watozomira kuita mutambo triathlon nekuti inopfuura nomvura kuti vanhu vambotwina mumvura. Kuno apa mbagwe yaramba. Pakanyangara. Rekai tione kuti mangwana wachazvikona chere zvekuita mbaguzvo kana kuti zvinenge yatopfa yakarodha. Ticharamba tichiringa tichizokunyepai kuti zvinenge zvichitekaira sei papa kwanyasi mabuja. Rekai tichigumire pano. Ndini wenyu Mhanduwe Wonhau.